ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. kwazuwai kaiwai muri yeZimbabwe, ndinovimba tiri kukuwanai muri vatano, ndinovimba tiri kukuwanai muchifara kwese kwamuri kumativi mana enyika. Hongu vazhinji vanga vachitinyorera, vazhinji vanga vachitifonera kuti zvakamira sei kwaMusami. Endai kwaMusami mutiudze kuti zvakamira sei. Gogo vaurawa nenyoka here? Sekuru vapenyu here? Ko nyoka yakagadziriswa here? Mamoyo vakagona basa here? Ndo chikonzero chaita kuti tiuye kuno, ndo chikonzero chaita kuti nhasi uno mutione ndichiti kazuwai muri yeZimbabwe. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Ndingati paMusami Fire update, nhasi inogona kunge iriyo last chapter, last episode. Nhasi inogona kunge iri conclusion. Regedzai ndiregedze kuramba ndichingotaura, tizvinzwire. Tawana pamba pane vanhu vaviri, pana sekuru pana mbuya muzukuru hapo. Saka ndozvotoda kuti timbotaura navo tinzwe kuti zvakamira sei. Regai tichitanga kutaura navo tinzwe kuti zviri sei. Musakanganwe kushare, like and subscribe. ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo. Right, sekuru tadzoka. Muri yeZimbabwe yakati tuma zvikanzi endai munoona kuti sekuru vari sei. Vatano here? Sekuru vachiri kurwara here? Kana vari kuda chipatara tivabatsire. Tauya kuzonzwa kuti muri sei sekuru? Apari zvino ndave nani manje. Saka ngosarira kumakumbo banda ndofunga ninge nchidawo mapeni east. Kuve ndakugona kutenderera chiyadi mukuwa uno. Zvese zvaivhundutsa zvamira sei? Aiwa, hapana kana moto kana chii kana saini yekuti pangave nechimwe chinhu chatingatarisire sezvakanga zviri kuitika hapachisina nhasi. Sekuru, pano makabatsirwa navanhu vakawanda vaiuya vakasiyana siyana. Sekuona kwenyu, sekufunga kwenyu, akapedza dambudziko renyu ndiani? Apa ndinoona sekunguva mamoyo, sezvo wakasvika ini ndakuchema-chema kuti ndauda wakasauya nhasika. Zvandakataura ende zvamakazoita izvo ndio zvakazotera. Zvakazoitika kuti ndakasara ndaright. Ndikagozotanga kuti musi wacho iyoyo kufamba, ndanga ndisasakwanisa kufamba. Zvakaitwa namamoyo. Makufamba zvenyu zvakanaka? Nyatsofamba manje. Alright. Ndezvipi zvimwe zvamungade kutaura muri yeZimbabwe? Ini ndoda kutaura kuti kumuri yeZimbabwe izive kuti Mwari ariko. Zvese zvatinoita ngatiwimbei naMwari, ngatitungamidzei Mwari. Kunyange ukave mutadzi asi ukabvuma kuti ini ndiri mutadzi, Mwari anokusununguka. Ndo zvakavinga mwanakomana wemunhu Jesu Kristu, kuti araramise isusu vatadzi pano pasi. Tinoziva kuti tese hapana watsvene pamberi paMwari, asi kuti kunze kwake iye Mwari ndiye mutsvene pamberi pedu. Ndiye anotipa zvese zvatinokodzera kuve nazvo pakurarama kwedu. Kwete isisu pachezvida hatipanana, asi tinogona kungopanana matambudziko nenzira dzakawanda nedzokungoda kungosekana kuti amamuona ati ndo zvedu zvatinogona, asi Mwari ndiye anotitungamirira nemwanakomana wake.
vakauya vakatifira pano pasi. Nanhasi hatisati taakutenda kuti mambo Jesu Kristu munhu anotirwira zvatisinganzwisise. Unoona anokutorera mumwe munhu kuti akuyambutse pawakundikana kuyambuka ipapo. Tinotenda kuna mambo Jesu Kristu kuti atipo iwe nevasikana vose vauri kuuya navo panapa zvatanga tisingafungiri. But chiri kukusimberadza chii kuti urambe uchiuya uchitiona kuti tiri sei uchitipo ruyamuro. Kureva kuti ndiye mambo Jesu Kristu uri pakati pedu niwe. Ende tinotokumbira kuna iye Mwari kuti akuropafadze iwe nemhuri yako. Nevese vauri kufamba navo vasikana vakomborerwe. Aiwa, tinotenda. Mvura yanaya yakaise kupi? Mune urongwa hupi? Tingatira urongwa hwekuti tirimisirwe apa padiki apa pave nekagadheni kakatsa tichibata kumiti uku kweheji. Ndo patinoda kuti tirimirwe uku kwese kuti takachera makomba uku kune chimwe chakabuda icho. Zvino vanhu vacho vanongochema nenyaya yekuti tinoda keshi pamberi. Yo keshi yacho pasina But mapora kasekuru muchangobata badza mopinda mega mumunda. Aiwa, kuri kusagura ndichaedza hangu topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Gogo ndakapedzisira makutaura chokwadi chenyu. Kubva zvatabva pano kusvika nhasi uno tadzoka. Ndezvipi zvamungade kuti taurira? Zvandikade kukuudzai ndiri kuti musha uno wachena. Panga pachityisa kana kubuda vanze usiku ka. Asi musha uno wachena bva zvamakabvapo namamoyo wangu ambuya. Aiwa, chokwadi kunge ndiwo wakanga wainazvo zvinhu zvacho kubva kana panze ndakutobuda kuenda kuteretu kosiwi. Panga pakutotyisa asi nekuda kwavo taitogona kuti kana kutandara togona kuedzesa nguva kuti mumwe uchitandara pasina zvatombofungidzira kana kuona. Hatisina kana dambudziko isusu. Dambudziko ratanaro ndekuda kurimirwa vachetese zhizha nekuwedzera imwe saka fertilizer rimwe saka fertilizer rakabvira apa. Ndodambudziko randikangoonaro. Ko Eva. Dzaunge ndakambozverenga mumabhuku zvikapfuura. Pasina nyaya apa. Ngabaizini. Kana zvangu. Pamakadzoka kapaya maisangana naye achida kukunanzvai kana kuruma here? Zvakashaya basa. Amamoyo wakashanda. Wakashanda. Wakaita basa nemweya wawo wese. Nemweya wawo wese. Kusara takafefeteka kunge vanhu takagara kune imwe nyika tazoudzwa kune imwe nyika. Takasara tikafefeterwa. Nanhasi. Ndafunga kuti ndaakuenda pasina amamoyo. Andikurudzirei ndaakufa. Ko ndakanzwa nemafunga kuti Fata vakazombouyawo. Fata vakambouya. Ndakanga ndaenda kunokumbirawo chikafu. Ndikati baba ndiri kumba kurutsa. Saka ndatendera ndaonawo wemusha wangu ndinoziva kuti munhu akafirwa tenda nezvekudya nezvebatsiro asi hapana auya. Saka ndauyawo kuno semukuru wedu wechechi kuti ndozvandiri ndozvandisina. Hanzi vakabvunza zvakare kuti maiuraya vanhu muchipatara. Iye Fata? Baba wakunga waripo nei. Fata havana kutaura chinhu. Vakasweta munamato. Vakatiitira munamato. Nemvura yausande. Inotori mumboto. Tinogara tiinayo. Vana zvakambobvunza kana. Vaiti umhanya kunezva vaimhanya nambosvika pese ipapo kunyepa. Hapo Fata havana atingawanyepera. Hongu. Hapo tingawanyepera. Ko pane vari kumbouyawo here nerubatsiro rwakaita sehembe? Kwete hakuna. Kana zvekudya? Hakuna. Ndakasvika kunozvipira kuna principal ndatona kuti ndingafe muno tasekuri ndakuenda kuna principal kunoshuma kuti dambudziko riri kuitika iri mungangonzwa kumba kwangu because taitifunga kuuya nani nasabhuku. Saka zvavava vega zviri right
ndokubatsira kutakura zvinhu ndoenda kana wakapinda mukicheni mune wangu ndina plates yewhite nemachina cups nechiko zviya nebhaketi rechiboke titakazanogaisa nezuro ndo zvirimwe zvakanyanya baba. Saka zvokuti zvino kumabhurangeti zvinenge zvavana nazvo. Mabhurangeti apo yapo tototyira vazukuru vedu watanga tichigara navo achienda kuchikoro kana vadzoka kuti anozofonera kuti kwanaka uya henyu munyatsononga mazhanji. Alright. Kwe muzukuru ari kupiko hatisi kuona muzukuru Skana. Tikira. Muzukuru Skana anositambira panapa. Ndiye Tikira wacho. Ndio Tikira. Okay. Akaenda kumurume wake. Okay. Akati nchamonona pamba. Ndofunga mwedzi uno wakapera vana kubhadhara rendi. Saka usiya wagadzisa zverendi. Alright. Wakamboenda kunobhadhara kumba kwavo. Alright. Arifana ngatwana. Okay. Saka ari kudzoka ake. Ari vachadzoka. Ndokuti mwana anokubatsiraika kurima. Anoziva ngechiri vanhu mumarara. Anenge achingoti tsvaga yavanhu gogo apaitwe zvakati, tsvaga yavanhu gogo apaitwe zvakati. Kubatsira weikoko. Alright. Alright. Saka hapachina zvokuti mungade rubatsiro rwemaprofita n'anga kana chii. Aiwa tikashora hama iwowo wakanzwa kuti ndiro zvatakuita kuti mumashure mawo vanoti isakamusirwa Lazaro muwafuyu. Pane saga rakanongwa kwaMutare. Mamutare marumwe zuro ayo ranga rine nyoka zvanzi havasi gogo here vaenda norakanda nyoka yavo. Mai aya ndichingofa kana kapinda musoro vachikunzweka tikati ndabasa nazvini handakana basa kana mbichana zvakanda kutombozichengeta musoro handambichana handina kana zvino wakaziona kuti ndiani mukati wakaziona kuti ndiyayo iriani yakangoonekwa nyoka yemusaga mutauni saka havana kuzamuridzi zvikanzi pamwe gogo wauya uzokanda nyoka yawokuno uko takabva uko kwakabviwa kuya ama mwoyo wakashana kwane simba ravo risina pfungwa dzavo zvese vayo vakabatsira. Aiwa tinotenda chose. Totenda imimi vazukuru muri kumanya. Ndimuri kusvika pano. Ndimi muri kutoonera zvese izvozvo. Mambo dai Mwari vakusundidzira. Tapfekawo here idzo dzimba chona dzakasipa kudeka tikitira kuti kana kwadoka ndo wachapasira neya pano ndeyaniki ndorapinda mba. Okay. Kosekuru imimi kuchechi maimboenda kuchechi ka? Makambombori nechinzvimbo kuchechi here sekuru? Because kamutauriro kamuri kuita zvokuchechi bhaibheri munenge munonyatsoriziva makamboparidza? Ndoparidza munyaradzo patinenge takaungana. Okay. Ndoparidza. Ndo basa rangu rokuparidza. Iro ndakabvira ndiri mwana mudiki tichiri kupfungwa. Mune makore mangani? Ndichine 12 years. Yeah. Ma 1962 ndopandakatanga kuparidza. Gogo chekupedzesera kubva kwamuri vana venyu vakomana vakanga vakatiza vati vauya here muri kumbotaura navo here vana venyu? Asi muzukuru ndiyo ndinotaurira kuti zvakanyanya. Moto uyu wakanga usiro kuti unoda kuponesa munhu wanga uri wokuuraya. Chokwadi kana wakafunga kuti zvaitaurwa nevanhu kuzi vari kufa chete vanofa chete wasati vakunyatsonzwa shungu yekuti vadzoke kuno asi vachauya havo ndoziva. Vana handi vachapinda kuno kuchikoro vachauya nemuri kutoona handi kuti tasvikapo wapenyu aiwa wapenyu ndatosvika tikataura nawo. Aiwa ndizvozvo. Aiwa tinotenda chose. Tinotenda waimi makatidhonzera makaita basa zvikuru. Mwari akuropafadzei. Izvozvo kana takuya ndimi nematotifonera nekuti takuona kuti zvinhu zvagadzikana. Zvagadzikana tsiku yakaita nemakorekore wakati tsiku ndiyo atasara nayo. Aya takutomira kana kwasviba togeza
toyanika tatoemba. Muri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwa ndonhau iri kutaurika kuno, ndonhau iripo, zvese zvamaitsvaga ndofunga mapindurwa. Asi semaziviro enyu muri yeZimbabwe ndeyekuti gogo kazhinji kacho vanogara vachienda kure nechokwadi. Izvozvi pavanenge vachitaurira kuti zvinhu zvagadzikana, hapachisina chiri kunetsa, kuda havasi kutorara nezinyoka ravo. Muzukuru aigara achititaura kuti gogo vari kutokunyepera izvo, kuti dai muzukuru anga aripo angadai ari kutitaurira chokwadi chemamiriro ezvinhu kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Asi sekutaura kwavaita ndo information yataakurilaya nayo yekuti aiwa zvinhu zvakavanakira. Vatsigiri veDrumas Media tinogara tichikukurudzirai kuti vanenge vachidawo kupa pfungwa dzavo dzakasiyana-siyana makasununguka, asi chamunotanga kuita kujoina magrupu eWhatsApp eDrumas Media. Kana majoina kudaro, izvozvi pachirongwa chiri kuteera tichada kupawo mukana kunemi veruzhinji mutitsanangurirewo zvamunofunga pamusoro pagogo nasekuru, kuti hongu nyaya yapera asi pfungwa dzenyu tinodzida. Nyaya makainzwa kubva ichitanga kusvika yasvika kumagumo. Naizvozvo tinoda kuti kana majoina maWhatsApp groups unotumira picture yako neaudio zvakare paWhatsApp, motitaura zvamunofunga pamusoro penhau yekwaMusami, pamusoro penhau yasekuru vamubobobo, pamusoro penhau yagogo vane nyoka. Ndiwo mukana watiri kukupai kuti musangane neveruzhinji muchivapawo pfungwa dzenyu. Right, muri yeZimbabwe sekutaura kwataita chikamu chino taakuchipa kwamuri kuti munge muchibvunza mibvunzo kuna gogo, sezvo nhasi riri zuva redu rekupedzesera tiri kuno kwaMusami, kana unless paine chitiko chinenge chazoitika. Hanzi izvo neuyu anonzi Gogota vari kuSouth Africa. Hanzi gogo, tikubvunzei kuti pari zvino dambudziko rakapera here remoto nekushungurudzwa nenyoka uye nevana vari pamwe chete here kunzwanana? Vari kunzwanana here vana venyu? Hongu dambudziko rakapera. Kunzwanana vanenge vachifonana nemafoni, ndiri kundozwa kuti ndinganzwa ndiita mutauro zvakati zvinzwa, asi pari zvino vasati vaona mari yekwanisa kudi kuuya. Hazvisi zvakapera zviya, ndaanani manje, ndasununguka. Uyu ati ini ndinonzi Christopher Dzapasi. Ndibvunzirewo kuna gogo kuti ko hama dzavo pamwe nevana vavo vavakabereka vari kuiziva here nyaya iyi, uye vari kutiwo kudini? Alright, hama dzangu nevana vangu vakatosununguka mazvini kuzwa kuti ina handina chandichaona, handina chandidetsa, ende handisisina chandichiindacho, ndakuva munhu ndisiri kuziva rwandanga ndakaitwa. Saka vana vari kutofara zvokuti ndikungotarisira kuti weekend panogona kuti kusvika. Ndo mubvunzo wabva kuna Christopher Dzapasi ari kuSouth Africa. Hande pana sekuru, hanzi hande pana sekuru, hanzi sekuru, makazorapwa here? Ndini chipo ndiri kuDubai. Ndakarapwa na madzimai vamwe vakauya vakandinamatira ndiri pano, but iye zvino ndaakunzwawo zvirinani makumbo, ndaakunyatsokwedza kupamba. Handisisina dambudziko randiri kuwana. Hanzi ndibvunzirewo gogo nasekuru kuti ko hazviite here mubve henyu pamba pamuri kugara muende henyu kunogara kumwe? Kubva pano hazviite. Nasekuru zvingaitezvo? Aiwa, haizvo hazvikwanisi. Kuti Satani arambotizwa here? Hazvikwanisiki. Mukoma Kennedy Chigaduro, mazvinzwa hanzi Satani haatizwe, saka hapana kwavari kuzoenda. Uyu hanzi inini ndinonzi Innocent Chokuda, ndiri kuSouth Africa. Ko nhai ambuya, ko madii kutaurirana nasekuru mubvise mombe dzinodiwa kwaMutare nasekuru vaye muwane zororo? Hakusisina chichandinetsa. Zororo ndinda nokuti hapana chichandiwira. Saka ndagara zviri safe. Chaizvo chaizvo.
chokudai hanzi zvakare, ko vana venyu kana hama dzenyu pane vakambouyawo here? Uye ko muzukuru komana wenyu makamutaurira here kuti mudzimai akaenda uye akazvitambira sei? Alright. Muzukuru mudzimai akanzvizisa vari kumba kwavo. Unganobhadhara mari yemarendi. Mbwenga wakagarisa wari kuno wachiona zvakanga zviita kuno. Asi tibatsirawo kumhanya kudii zvese nokutichengedzawo nokutibikira. Saka akazvitambira, akazvida. Hanzi ndokumbirawo kubvunza kuna gogo kuti makasunungura muzukuru wenyu here nemwoyo wese, uyezve manga musina dhiri here nemuzukuru wavo mukomana kuti nyoka yavo iunzirwe mukadzi. Ndinonzi takudzwa paCape Town. Kana uye akatisununguka zvachose. Uyezve kuregerwa nakakumira akatambira zvachose. Saka ndikutotarisira izvizvi kuti tikapinda muna December umu takutotarisira zvinhu zvachatichaurawo. Hanzi ko vana venyu pana akazosumudzawo here musoro zvokuya kuzokubatsirai? Vana havana kuya vachitya moto. Hanzi kana kuti vakauya vanoitwawo ataki? Hapana zvokuataka. Hapana kana mbichana. Maiva vakashanda zvechokwadi. Tikuvarumbidza nekwavasiri. Semanzwiro amaita mhuri yeZimbabwe, gogo vataura, sekuru vataura. Hanzi izvo aiwaka mvura bvongodzeki ndiyo gadzani. Zvagadzana. Hapachisina zvese zviya zvaitika Eva kana kuti Madhuve aiwa pari zvino haachanetse. Zvakagadziswa nasekuru wekwamutare. Kuya ndikangoti kuya munokuziva kwamutare. Kana kuti Tando anogona kukutaurai, kana kuti Opa anogona kukuudzai nezvekwamutare. Vakagadzirisa. Ndinoona hangu vanogona kunge vakavapopotera vachiti aiwa inini basa rangu nderekupa harisi rekutora. Asipo paya vanenge vakatobva vagadzirisa dambudziko ranga rasangana nagogo, zvekuti semataura vanoita gogo kana vari kutaura chokwadi, vari kutaura chokwadi pamberi paMwari. Aiwaka zvinhu zvavanakira. Hanzi maprofita, n'anga, masvikiro, makombwe enyika, chiregedzai henyu kumhanya kuno muchida kundiyamura. Aiwa pamakaita makagona. Saka isusu tichagara chingoteya nzeve kana paine chaitika. Mukatarisa kana sekuru maona fesi yavo, aiwa sekuru vaakubwinya, sekuru vagwinya. Ndozvinofadza. Taakuchitarisira kuti dai waro wagonawo kurima, zvavaitira zvakanaka, vawanawo mbesa, vakwanise kudya. Ndichatosimba kutaura nambuya kuti votobata badza. Kana Eva asisipoka panenge patooma, panenge patomira kushata. Vanotosimba kuti vange vachitosakura vawane goho rakanaka. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yamatipa, nenguva yekuteerera kwamaita. Vanodawo kubatsira mhuri, batsirai. Sekuru vanoda kubatsirwa, gogo vanoda kubatsirwa. Kana iye muzukuru pekupesera makanzwa achitaura kuti anoda kuendawo kuchipatara, anoda kunorapwa, anoda kubatsirwa zvakare. Kana minamato zvakare inodikanwa kunge muchinamata muri kwamuri ikoko mumunamatiroka adzoke pautano sezvataona kuna sekuru zvakufadza. Ndikangotaura minamato iri pakasiyana siyana. Kana muchikandawo fembo pasi, aiwa vakandirei, muvakumbirire kuvaridzi venyika kuti aiwa kandwo zviripo. Toda kuti muri inge ichirarama semararamiro anoitwa nemunhu wese. Handichada kuti nditi Andrew Matepatepa neshamba, nekuti rangu chairo kana muchida kundishedza ndinonzi The Roving Reporter, Andrew the Roving Reporter. Kana ukangoti ara handitsamwe. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa.